ndobvunza kuti amai mwana vaenda kupi vanga vari pamba vakataura kuti vabuda panapa kuma9 dzekuseni vachitega nditire mombe pamusoro pandadzisiya ndingorodasaka ndaona bvutsi yadzimai yangu ita seikudzimombe ko ndati vaubviyasika kutofudza mombe kusvaona mombe dzakazingisi nedzanga dzaenda nadzimai vangu dzakasangana dziri pamwe chete vakati hanzi ndokuda iwawa kanaka ungati murume angaende kutsvagisa mukadzi akanaka deso ndoba rakazara vake amai awa ka chinoratidza nditi ndakarara nawo chii ende futi amai awa handiti ka iwo ndi wakatoya pandiri waya pandiri kana ndakarara nawo inini waizobvumirei kufamba neni waibvumirei kutiza neni kwawaita wakasvika nawo here utatu kutiza utiza mhosva muri tuka totiza mhosva tiri tu saka ndakavamanikisa pa hatina kurara nawo chinoratidza ndakarara nawo chii uda measurement unoona ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody nyaya iri kunzi ndakubata mukadzi wangu pamusoro makuru konesa kateri akumbirawo mangarapi nemudari atiudze mamiro akaita nyaya yake ndikutanga musi wechipiri zvingakuva china mapanga chipiri chegore ripi chipiri zvakwanda everikire chipiri yabva mashura chindedabvechi chine mwedzi chine zuva sezivakuyaungasvika manditi saka ndakamuka chinda mapango nebuya yangu anogara naye svako ndamuka chinda mapango ndikuva takandokaubvamupango taifamba nengoro ngorodi akabva tifira murodi achakasuva inetsana ngoro tichigadzira ngoro saka kumba kune mombe dzanga tasiyawo kumba dzadzinoda saka dzoka kumba zvima3 kumba tandabuda zvima4 dzadzoka kuma3 svika pambo paipai svika takurumura mombe tasvika pambo takumbosa vanhu vakasara pamba ndokuchiona mwana ari ega akaratidza mwana kuita sei angaitochena ndobvunza kuti amai mwana vaenda kupi vanga vari pamba vakataura kuti vabuda panapa kuma9 dzekuseni vachitega nditire mombe pamusoro pandadzisiya zvinomanya ndopanga sei mwana achichema daso here kubva kuma9 vasati dzitadzodzwa kumisa mwana vanhu vangoti amhenga ine kuziva kuti mombe dzakarasika dzinenge dzinowanika ndapinda ngoti ndakananga koo kumafuro unowanika mombe ndingorodasika ndakambotaona bvutsi yadzimai yangu ita seikudzimombe ko ndati vaubviyasika kutofudza mombe takaenda kuma4 tadzoka kuma3 saka kunoa ane kuziva kuti mombe dzakarasika ndokadzinonoya ndapinda murodi ndipandaona bvutsi yadzimai yangu ichienda ichitoenda kumafuro saka kumafuro kwaita chibaniso zvibani zvipo isiko pagome tabva ndazvishuwa mombe dziripo idzo chika ndotombe dzangu ndiita sezvechine mukadzi wanga adzoka kumwana saka tsina wangu adanga vaenda kutsvaga dzavo kubaniko ndokadzinowanira dzese chinosvika pagomo tsana wangu akabva afona vachifonera iwo akazivisa ndakagara navo akazivisi sese habo mombe dzangu dziriko heriko mombe dzako unovanombodziona shamwari saka ndaudza utsana wangu akanada uchibvunza kuti koudzamunya kwandogara nyika dziriko heriko saka wakobvunza kuti kodzamunya dziriko heriko tsana wakubvunza wafonera foni ibva yangobheka panguva yokuratidza kuti yatokati wakuratidza kuti hamene zvangoitika pafoni hadina kuita sei adaunzwa nayo isiti kati atsana handekumombe dzakuona zvatakudzika tasvika kumombe ikuyo svaona mombe dzakazingisi nedzanga dzaenda nadzimai vangu dzakasangana dziri pamwe chete ndasvika natsana vangu adai tanetsana tasvika tagara natsana kati tsana mombe dziri pamwe chete zviratidza kuti dzitofudziwa asi vanhu vatane mombe idzi vari papi tagara natsana svinga kunzi 3 hours tagara kuma 3 kwandakadzika ko tagara wasvika ma3
3 hours Papa bana shoma 3 bana robasa wataita. iwo ndobosoko mafuro Bani wada 3. Bani takaita 3 hours chikubani mombe sina munhu. Tona mombe dzitega sina vanhu. Chakagara chida waridza nemombe wachaita sei? Waridza nemombe wachasvika chete. Saka kuti mutsingi saka ngatigarisana waridza nemombe wachauya. Ini kuziva kwandaiziva kuti sekunhu ndogadzikana naye kuti si uchimusa. Mukadzi wako here kantu? Vese vanga vasangana. Chandanga kufamba zvangu mubani muitira seusavha zvandaisavha yawo. Saka ndasiya kugarira munhu. Ndanyita nekufamba ndadzoka kumombe dzangu. Inotsamu chega ndinoita sei? Chega ndipinza ndikwidza. Ndisandakwidza inini. Wabva wasvikawo varume 2. Variyo vasekuru vakazingisa vatori pana vasekuru vacho. Nemumwe murume wanga anaye. Vasvika tagara pachiri paive natsana wangu. Tsana wangu vakabvunza kuti ko munhu ane mombe idzidzi ari kupi ndikutsvagodza mombe. Sekuru wayo akapindura kuti ndakutuma kubvawo tenga doro. Ndakanyera mukuza ndakaiwa mastatement. Ndagara zvangu. Ndisina mombe dzangu. Ndakwidza gomo. ingwe yakutina mombe imanje Ingwe yakutina mombe kunga zvataura zvokuma zada nonyura. Zada nonyura. Chandina mombe dzangu. Ndichisvika kumba inini. Ndabva ndasvika kumba ndichiona tinosvika pamba asi kadzimai yangu ndasanganisa nawo ndokatanga kusvika ndichitera mashure nemunhu. Ndisati ndasvika pamba ndakasangana nemurungu wangu inaye akutonditerawo. Sezvo angaiziva kuti mombe dzandatsvagire mukadzi. Madzoka ndadazvishuwa ndadzoka mberi nadzo. Handanda kumutereka bhozi ndaona munhu abuda nemubokuseni adzoka asina mombe achiita sei ndishaya mombe. Kana ndada kuti basa mutsvaga mombe kubani ko. Ndatava kumberi nadzo toziva ndiri pamwe chete mubani. Anzawo. Ati zvino wanje wakuti wakaitsvagira kumombe ndikubvunza basa rakumba uye. Ati vari kuonda ndiri kuno muvhireji ndinotsvagira kuno ngoma tsvagira kuno ngoma. Ati achakubvunza kana basa taura kwari kupi. Chikopanga paipai ndavhara mombe dzangu. Siwo wachibheza izvo ndenda kwandakaenda kukiriniki ndadzoka. Ndadzoka chaenda washedza mumba. Ndabvunza kuti adzimai muri kuti masoro kuti wanhasi zvinosiya mwana chichema dai zvinoda mwana masoro kuchema. Anotsvaga mombe. Anotsvagira kuti mombe dzacho. Ndakuti ndaitsvagira muno mugoma. Ndakuti fandaita seka ndaitsvagira muno mugoma. Ati wo unotsvagira muno mugoma. Ndari sachazoita sekudzoka kumwana wangu ndasiya mwana wangu mumbano yamwa. Wodzoka mwoyo yangu somwana nini. Chii chakadaro. Tsika kuramba takapaya. Zvakazovanyengeredza sevanhu tinyaya retsvaga. Zvakanyengeredza svika kuzotara kuti chokwadi murume wangu ini kumai kupinda mombe kubana. Kumai kutora mombe ndatokuona. Kunoiswa kuita mombe ndakuona. Kana ini muchiti matona patikachina mombe madzona makadziri matona china mombe. Madiko kutora mombe misezi ndimuri mamazishaya madiko kutora mombe imimi. Wena dzokumba se ndimabuda nemombe. Ota pamatina mbiri ndatokuona imita semitina mombe. Ati mamuri kupi. Ndautsika tsinga kangotaura. Mamuri kupi pamama muchitiona. Ndokauta kuti usaidi mungamaka pamusvika muchigara mimi. Pandasango karapa ndopakati iri kumahuswa so ndakagara. Ndakatanganyaka unobvunza zvakanaka kachanyiriza chabvunza zvakanaka ngarepaya. Manga munani mombe ungamuzi. Manga munani mombe ungabudzwa kutaura kuti ndakanaka zingisi. Ndanga ndina kumombe. Ati chanda singofamba inini. Patogara chandaenda kuna madzikoma yangu mafiro nyaya. It's okay. Chapanzwa kuti kazingizi ndanga nemudzimai wangu. maidzoka mosero kumerwe Ndikuinza. uri kubvumere mosero kumere Ndikuiramba. sei uri kuita Pamusoro emakorokota amambo. Pamusoro wamwisi vari panapa. Chokwadi chiri pandinoda kupedzera dare nguva. Ndoda kutaura chokwadi chakaitika. Zvakaita ndezvokuti ndaifudza mombe ndiri kuGMB. Ndichifudza mombe ndiri kuGMB ndokune bani rinofudza mombe nevanhu vese. Handimazvona. Adzimai wemurume uyu wakasvika pangandiri. Ndobva wati matswera sei? Ati matswera. Nai mabhono mombe dzokwana munya here. Kati mombe dzokwana munya handira kumbodziona. Zvakanzi dzabuda kumba. Saka ndikutodzitera. Saka ndanzwa kuti dzinouya kuno kuGMB. Ndakati okay, mombe dzamunya kana dzaya kuno kuGMB. Nezuro wacho ndini ndanga ndinadzo. Munya akatonochungura mudzimai wake. Ndobva handisira katoka zingidzisa leo nemombe dzangu.
ndibva ndatosara nadzo. Saka kana mukureva kuti Dzanzvenga dzayakunuka, ende zveshuwa ndokunouya mombe dzese zizhinji kana Dzanzvenga dziri kumhiri kwebridge uko ndokwadzinenge dziri, endai motarisai kumodziona. Zvakanzi inini kunuka handizanambokuuya, ndiyo first time yangu yakunuka, kwangoti zvimasangu sangu. Wamaitaura naye ndiani? Ndiwo wadzimai wemurumu. Ndobva ndikamuchidzidai nemodzura pamhiri pebridge apo ndokwadzinenge dziri, because ndokwandaitodzifudzira nesuro. Zvakanzi zvasingaitira kuti muti tiende tese uchinati ndoti namombe dzangu, ndikataiwa kuti ndiende nemi hazviite, because dzangu dzinongazonditiza dzakaenda mumunda me1, because kune magadheni, kune mabanari, saka kune magadheni nechiti, saka dzikadzisiya dzinongazita sei dzinonopinda mumagadheni me1. Kana mati mimika zvikunedzi chisarai makachengeta dzangu, because dzamunya dzacho ndotombodzifudza tototswera tesina munya, kana dzangu dzakarasika anosarawo nadzo. Chisarai makabata dzangu inini ndiende kutora mombe dzenyu. Ndobva wasara wakabata dzangu, ndobva ndaenda vandanotora mombe dzawo pangadziri, ndikatosvika paarea papo ndo pangadziri pandaidzifudzira nesuro. Pandatodzoka nemombe dzidzi, mandati mombe dzenyu idzi. Ndobva wati saka imi mukuenda nguwai kumba, ndikati inini kumba sofa apa netime apa ndinobva panapa kuma4 kuti ndinobata 5 ndichibva ndavharira mombe dzangu mudanga. Saka inini panapa ndichitori hangu chikunuka, madhavembva wangogarawo wakagara pasaidi ndakagara pasaidi. Ndobva ndafonerwa nadanga, andifonera akabva nditi Kazingizi, mombe yangu yandizvenga izvezvi, kubanikuka kuno mombe yangu iri. Ndakati ndakumboiona, saka auraendi kusvika kubanikuko, ndikati alright. Vagara futi vandifonera, Kazingizi, wamboona mombe yangu azomboiona ere? Ndikati ndakuiona. Saka ko dzamunya wambodziona ere? Ndikati dzamunya dziri kubani kuno. Ani mazinzizi. Saka alright. Ndagara ndobva andifonera, akandibvunza kuti iwo uri kupi? Ndikati inini hangu ndiri kusati kutara ndokwandiri, ndinana sekuru wangu. Ani mazviona. Sekuru wangu inawo zvishobadii? Sekuru ndandinawo. Saka zvadaro ndezvekuti takatoenda patara pangatiri nasekuru wangu, patotanga kutonwa zvitudoro, wakatondifona achiti mukoma waita sei wauya, wada kuona sada kuti wada kudzokera mumwe musoja chandagwararo. Saka uri kusati ndakatowadza ndikati uri kusati kuGMB ndandatoadaita kuna ndini. Saka akatozondifonera akati uya patara, patoenda patara paya patotanga kutonwa dudoro chitomurisa nasekuru wangu wanga atouya musoja yeye. Zvadaro ini handida kuzoziva kuti amai avo vakazoita sei. Right, kwatova kumaraundi 4 ndo pandikazotaumana ngatichiendei, tichiitira nguva yekuzonobvara chimombe dzangu. Saka anozva kuti tichienda nasekuru tichakuperekedza toenda tese kumba, tichibva ndanoona muzukuru ndozodzoka ndoita se ndoenda. Tikati alright, no problem. Kubva tichimhanya unotenga mangu masupa mairi, patomhanya pane katakshopu kari padhuze patara ipapo, patomhanya manotenga masupa angu mairi nditi. Ana sekuru varatu ndikatova tichimisisa nemeta semota samombe dzangu ndasiyapo dzinonganisa se kuzoenda. Ana sekuru vatofamba wari tu vachienda kwangu kwanga kune mombe. Ani mazvona ini vatomhanya vatenga masupa mairi aya, ndibva ndadzoka. Pandikadzoka manje ndakasvika pana danga nana sekuru wangu waiwai, mombe dzekwana munyadziye dzanga dzisisipa, asi papana danga nana sekuru wangu vari tu. Ani mazvona ndobva ndatoti alright, vatatanga kutokwidza taakutoenda kudanga kwedu. Taenda kudanga kwedu mangwana acho ndopandikazoudzwa nadanga achiti ukuziva here nyaya iri kuitika? Ndikati ndiye. Zvakanzi ukuziva here kuti iwewe ukunzi ungone mukadzi wani wachigora, ungone mukadzi wachigora kumombe, makatoonekwa makararamisa. Ndakubvunza topedza kutaura apedza kaiwe ndokuti ndikubvunzewo kuti iwo pache zvako wati wabva wasvika kumba wakasvika kuma3 handiti kumba ndobva wasoenda kumafuro iwewe ndobva unogara almost 3 hours ndizvozvo ndabva kumba ndichina mafuro ndasvika ndaona kuti ndamuna almost 3 hours ndiri kumafuro
Ndoto mafuri watu pay 1 hour wakashuka na wabana 3 wakashuka na 4. Sasa wabo gara 43 hours. Shinzi masemi loko. Saka tunakuti unazijekesera kuti wewe uyu kana uchitiwa kamaona uyu unoona pakudii. Unasompa kusheka zvakapanda kumuona pakudii. Nitakuta kuti ana asipo. Sakonza kuti ndakamuona. Zvekuti ndazobvunza svika kubata bvunza dzimwe yangu. Ndasvika kubata bvunza dzimwe yangu kuti ndasvika ndaona kumbesina munhu uri kunzwa nemufana. Azvishu. Tichitanzwa wakafonera iwo vakazinzi nadanga. Vanga vatogara pasi mukasango kana dzimwe yangu. Wangara pai? Vanga vatogara pakasango nadzimwe yangu mombe dziri pabani. Mama towaona. Tanga tisina kuvaona. Kutaura kwadzimwe yangu. Wazira sei kuti wagara pasi mubani. Kutaura kwadzimwe yangu atira kuti time dzamafona muchiuya. Andakagara pasi. Foni chikatiwa. Good. Bombira iba. Mamunzwa ere muchindi wataura kuti tatare. Adzimai vake vakauya vakagara pasaidi nenyi. Saka zvikurira ndizvo zvakataurwa ndizvo zvakataurwa. Good, fine. Endelea mberi. Right, zvadaro. Foni yakatiwa. Uzaona wafoni foni yakatiwa. Vanhu uchisimuka manje uchazvida kuya nayo manje kuti wasumuka lese vakuti kutira kwadzimai vakaita kuti anzi wakatanga kuona imba. Iyo. Kune imba ndeka ndikuona apa inenge pamuka. Vesinya munyama kusunga kuti chichizo mazota sochi. Ndipo kuchiona adanga ngari pambira. Kuona danga inani mashoma danga. Mashoma danga bwana. Iyo ndikuna murume wako akuya ku. Aliti, watoona dalo bwana bawo ngapa ndongo. Adzimai yako ndivakutaura kudai. Ndivaiudza dai chimwe ndichabvunza. Asi mataura kuti uri ndiwo wakatonya. Unazoona vachifuna. Ari kufuna kumdzimai wake. Mudzimai wako ari aripo. Yonyesotaura kuti ndiripo sei turikirwa iwe uri. Uyatora mudzimai wake. Iwo rambiri ndawandinowaziva. Wataura kuti handizivi nyaya iyi. Adzimai vakauya. Vakauya. Saka kurara nawo handina kurara nawo. Mwakaita sei? Handina zvandakaita nawo. Ndakatowasiya wakagara. Wakagara nawo. Wanga wakagara zvakaita pandikuti pasaidi nawo handiri. Wanga wakagara paona wega pakata pana pane building iyi inotiri kwangu. Aripo mumagara sei? Asifana hizi. Angakagara. Doraemon. Agara pasaidi. Angagara pasaidi. Mtukukura zei. Unyepera mambo sei. Ora, ndakana kuiwonga noludi musango. Fine, good, zvanaka. Ndizvo azvitaura. Kumakazotogara sei padhuze nayo? Ndakanditi handitogara pamvura akati ndibata. Ivo amaenda anogara mese pamvura. Chii chakazoitika ipapo? Baba akati hanzi nditokuda iwe wakanaka. Ungati murume angaende kumutsvagisa mukadzi akanaka leso. Baba akatanga kuti hanzi Mira, dzakata njani? Ndodzo. ndoba rakazara vatesi obati hanzi obafonera madhanga achiti hanzi mandidanguzirikakoko ndopakanyipa chiti hanzi ndikutanga wataona sekuru acho nemumwe murume vanga vakabata kakapu kebhuru vachitomwa hondo pakati hanzi sekuru vaikunudzi hanzi sekuru pakaipa ndatobatiwa nemunhu saka ini ndoda kumuperekedza kuno kwavo ndisikuda kumbonwa nemurume wako ndokadaaiperekedza Iwe waenda unotsvaga mombe. Handizvo?
wauda kunotsvaga mataurira kuti orati ndakunokutsvagara chiimumbu pakudzoka akawe wadzoka nemombe adzoka nemombe dzenyu iwe wagara iwe wakagara akatanga kugara ndiani pasi ndiyakatanga kugara ndibva aita sei ndibva akudhonza kuti ugare padhuze naye chii chawakaita waizvida iwe kanditi chii chawakaita iwe chinoratidza kuti wanga usingazvidi ndakazopirwa ukandibvisa umabani akakurwisa nevakubata vakakubata pachiwo karidza mberi rikanti zvakaita sei katokwanga wakuzvifarira ndakatongodidzira kana ndambodidzira Anesimba tasasimba. zakati kariri unembe yakabvarirwa unonguwa here yakabvaririrwa kana kuti wakanatsobvisa zvakanaka wakanatsobvisa zvakanaka Ndiyakabvisa. arikuti Ndiyakabvisa. Iye ndiyakabvisa. mati Ndiyakabvisa. ndiye akabvisa Santarisa sindika zvose. iyo ke mambo ndikuparama Aiwa, ukachataure. ndikuparama tiaratidza because amai ava chinoratidza nditi ndakarara nawo chii ende futi amai ava handitika iwo ndiwakatuya pandiri waya pandiri kana ndakarara nawo inini waizobvumirei kufamba neni waibvumirei kutiza neni kwawaita wakasvika nawo here utatu kutiza tese kutiza mhosva kurituka totiza mhosva tiri tu saka ndakavamanikidza pa hatina kurara nawo chinoratidza ndakarara nawo chii uda measurement unoona sei measurement kana chinoratidza kuti makarara pese chi wabvunza munhu makarara pese chi nhasi zvakaitika last week musi wechipiri handiti saka uda kuti tinosagarura nekuti amai ava kana nguva dzavakauya pandiri nenguva dziri kutaurwa hazvisi kuenderana nekuti amai ava vakauya kumaraundi kuma2 handiti ndikanotora mombe dzavo kuma3 handiti wakatora mombe dzavo ini ndakaenda kutara kuma3 orit zvakanaka chazvinzwa mamakagara sei amai vangu vakagara ini ndakagara sei panapa mai vakagara sei zvakaita uku pane chidziro ava makaona amai ava ndakavaona aiwa handikakumbovaona akambovaona ava handakavaona avanorwara Anorwara. haandizivi sakura uri kunyepera Tauridze. ndiani mumwe ari kugara padhuze nevana hapana Sinzo. imimi imimi munomuziva uyu mwana ushu murama wenyu uyu munin'ina wenyu nai ane makore mangani kufunga kuti ane 19 akaenda here akapinda chikoro wakasvika grade chi kana fomu chi waka grade 7 now ningi iwo unomuziva uyu musikana makakura meze asi wakamuona achikura wakamuona sei
unomuyera sei pakurarama kwake waiona sei munhu wake maitwa zvaikuita sei zvakaitika ngokuti mukadzi wangu ndakangova chiendo chechikuri kwamarara saka zvoita zvekufamba zvezvirikandada kurora kuti nofambe pari musha mukadzi wangu ndanomurira kumuzara basa pandakaya naye pandakamurira kubvako saka kukura kwake nekuita sekukaya anoita basa aungaizozvisa kuti zvakanaka semunhu andamutorera kurefu sei ndiri kubvunza mubvunzei ndiri kuona something zviri normal pane zvinhu baba mukuru pane zvandiri kuona zvisiri ichokwadi hazvisi normal now because surely amai vabereka mwana ane saizi yatiri kuona baba havangaende vakanoswera kumusango for the whole day vachisiya mwana nesaizi yainayo because pane madangers aripo besides nekuchema nenzara handina anokambaira mwana uyu pane madangers anowanikwa anoita kuti mwana uyu apinde amai vaenda kunotsvaka huri kana kuti vaenda kunotsvaka vanoziva kuti ndasiya mwana rekankurudzo udi vangada kumudza kudzoka but uyu akaita muenderera manje and handisi kuona kukakavara kwake kana uyu akaita basa rakaita handisi kuona kuti kukakavara kwake uyu haana kuisa effort kuti asvike pamudzimai uyu haana now saka ndiriku anenge akangozvipira vana mai avava kana muchivanikira vakasekenyedzwa iye anga asingadi asi vakasekenyedzwa vanoita komplai vanomutuma asi handisi kuzviona ipapa manje which means pane something zvinoda kutombotarisa kuongorora. It means even witness hwake hwaari kupa becomes questionable kuti zviri accurate here ndizo ndizvichaichaizvo zvakaitika zvaari kutaura nokuti vanhu vanga vari kuu now nekungo kutaura kana taakutaura iwe wakabata chibharo munhu amai avo handina zvandakavaita. Hauna zvawakaita? Handina zvandakavaita. But waibvumira chigara padhuze nepadhuze nekazi? Handina kugara padhuze navo. Tatakagara pari zvakata pana pane chidziro. Saka muchitaura kuti wataura kuti ndakagara padhuze mira unzwe iwe wataura kuti vakauya vakagara paside neni pakutanga iwewe wataura kuti vakauya vakagara pashi paside neni apapo kutaura kwandaita apa kuti vakanga vagara sekukoko ndiwo panga ndichitarisira kuti paside neni panga ndichitarisira hapasi paside kana uri kudhuze uri kumotikari kwakususaidi paside zvatikaita ndio panonzi paside nepachi yes inini zvamwe ndine mubvunzo wekuti kwakaitika zvinhu izvi tese taiva tisiko asi pane nguva yekuti pakafonwa nemukwashanga ane munin'ina wangu ndakubvunza amainina vanoti ndo pakasumuka uyu ndobvati kuri kuuya danga uyu ane murume wako uyu kana anga asina zvaakaita naamainina sei akazotiza nokuti mombe dzakatozoya neuyu vakatendera nekuseri kwegomo kunosvika kumba aitizeiwo mubvunzo wachapinda mubvunzo wechipiri ndewekuti iwewe wakafonderwa ndini wakadaira wakadibva wataura kuti ndina amai
amai panguva iyoyo wakagona munyara ndanga ndisisiri pawayo akakana kuti ndandina wamai vacho kuno nekuti akangondibvunza kuti mombe dzadanga mombe dzamunya wambodziona ndakati dziri kuno patime andati dziri kuno hatina kuzombonzwanana hatina kuzombonzwanana pakafoniwa katuma kwaidi kutaura kuti pekutanga akatanga kufona achibvunza mombe yake pechi2 ndatova patara ndopaakabvunza kuti kodzamunya wambodziona here alright ndoda kubvunza vanakazivisa kazingizi akafonerwa nemukomana uyu bamukuru akati kazingizi amene wafona kuitudisha ndakatoirekota ndakafona kwakuseni kwacho changaii ndakafona ndodaira foni ndobvaazondifonera iye ndakati kokazingizi chiko chakaitika nezuro ndobva ati panyaya yei ndakati kokumombe kwenyu wanga muro sokanzi indandingoti mombe dzangu nezuro apana chakaitika mandati sokanzi ko chiko chaitika mukoma ndakati kana pasina zvakaitika nezuro kuti chataurei sokanzi ndobva akatafona ndounyaya ifoni kutaura baba inini handina hangu zvakawanda zvakaita ndozvatakadokura tikangoita foni chete kuvhunduka chatikwatara ungunuka chii iwe wakavhunduka chiiwe inini handina kumbovhunduka chakaitika ndechekuti ndaona kune kuvhunduka paconversation iyi ini handina kuvhunduka chakaitika ndicho ndakatoona ko akandibvunza kuti ko zviko zvakaitika kumombe kwenyu takati maererano nei zvakanzi kana pasina chauri kuziva chiyataurei vanangoti vanangokata foni yangu hauna mupindura kudzosera mashure kuti ndakangomubvunza kuti ko chii zvakanzi kumombe kwenyu ndikati iye akataura akati kana pasina chauri kuziva tichataurei vanangoti vanangokata foni yangu ndobva ndazofonera it's okay matauriro aita amai ava vachitaura maifambiro akaita nyaya vari kutaura ivo kuti wakazovabata makatora bonde ndokutaura kwavari kuita asi waita zvokuvazvuva andikuona vamapinda pachipabonde zvoreva kuti ivo kana vanga vasina kuzvigadzirira ende vari kutaura futi kuti ndiwo wakabvisa nguo yanyaya yakuda level imwe kuti pane element inoda proof nekuti ava sekuona kwandu kuti vanoda mbovhenekwa kana zvakaitika zvechokwadi panda kuti vambovhenekwa pandakariro dzavo uye nepahutano hwavo kuti kana zviri zvechokwadi kuti pakaita zvinhu zvakadaro zvekumanikidzana vanofanira kuvhenekwa kuona kuti vakamira sei pahutano hwavo. Hatigoni kuramba takanyarara panyaya iyo. Anobata rubabata. Saka ndakuti mimi muridzi wenyaya imimi munoenda kumapurisa munomhangara nyaya yenyu. Mhangara manyaya yekuti maringe nezvandaona hamuchaitaura muchiti ndakabata mukadzi wako ndakabata nomudzimai wangu kuti zvoshuwa ndiri kumhangara nokuti mudzimai wangu matauro aari kuita anenge ari kuratidza kuti akatorwa nani mapurisa vanonyatsozoongorora manje vaviri ava kana uyo atorwa unyatsoongorora pano unyatsoongorora kupurisa nyaya chii kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Angelika, good. Itonyaya bakasitu. Zirikupisa panike kasitu.